ukazvibatanidza pane zvachinoburitsa senyika. Saka ndopinda pana pamhuri yeZimbabwe. Rega ndikukuzivisai kuti ndakupinda pacho, asi kupinda kwedu kuti pazuva ranhasi ndichipinda muchirongwapo shoko rasegmendi part 1. Ndatanga zvangu ndiri kwandakambotaura mari mwezi uru kwandinoshevedzera kuti kuZhombe kunoshevedzerwa kuti iyo kuward 8 Zhombe ward 8. Right, Zhombe ward 8 yakamira sei? Mhuri yeZimbabwe ndange ndiri kutaura nemumwe mubereki pazuva ranhasi achichema achiti mhuri yeZimbabwe ndimi chimuti, ndo panosangana vakawanda, ndo pane vabatsiri, ndo panogona kutiraramisa. Ndine dambudziko riri kunetsa pamba pangu remwanasikana wangu asati ave kumurume but ane 25 years dzekubereka, but munasikana mukoma KB ane 25 years kudaro anorara pamba. Anoti kana chinga apinda mumba mangwana makuseni anogona kuita rimwe zuva raanomuka akasungwa makumbo netambo dzemadhende ehembe dzemumba. Mwana ari kurara mumba ichokwadi, asi dzimwe nguva anomuka akasungwa makumbo netambo dzehembe dzinenge dziri mumba. Ichokwadi sokuti mumba mune vana vatatu, mune hembe dzangu, mune hembe dzakanyemba, mune hembe dzakwaramba. Hembe dzirimo kune dzimwe dzasakara, kune dzimwe dziri kupfekwa. Mangwana makuseni musikana uyu anogona kumuka akasungwa makumbo kubopo zokuti munotogara pasi sevarume kuti muzame kusunungura masunungairiro akati makumbo asingakwanisi kufamba. Kana mabvisa tambo idzi muchipedza kudaro anogona kuita mwedzi 2 weeks kana 3 weeks asingafambi, asingamuki, akatorara ipapo achirwara nokuda kwetambo dzakamusunga. Apedza kudaro baba vanoti mukoma KB nemubhosho zvakawanda zviri kuitika pamwana wani kana kushitaura ndezvipedzi. Mwana kana achinge daro anogona kutanga kuita urwere hwekusaona nguva iyoyo, kana kuti iye anofanira kukwanisa kutozvimba makumbo zvokuti achamuki kana kusumuka. Asi kana achinge arwara makumbo anogona kuzvisunungura iye, azvisunungura iye anotanga kutomhanya makumbo motombomona kamazvimba obva abuda kunze, but paanobuda kunze anokwanisa kutotora poto nehupfu woenda kunze musango, amuchamuoni achitozvibikira chikafu ikoko momutsvaka. Pamunomuwana anobva azvimba makumbo achakwanisi kufamba, kuti mufambe kubva naye musango imomo mogona kutomutsvakira mota. Mwana uyu akura sei? 25 years. Zvava nenguva yakareba sei zvichiitika zvinhu izvi? Zvava nenguva mukoma kebha uri kwanisa kutopinda mu 2 years. Nekuti dzimwe dzenguva paanomuka akasungwa tambo anogona kuita mwedzi wese akarara wato urwere. Kwanze zviri kuitika pamba pamukoma KB vanogona kuti mumba munomuka mapoto ese asipo ari panze. Anogona kuti ari mumba imomo akarara achirwara asingakwanisi kumuka. Vanhu vakaisa mafoni imomo vanogona kumashayiwa kuti mafoni aenda kupi, munhu hamuna kuda panze time wozomaona arimo. So vari kuchema vachiti Zimbabwe dambudziko randiri kutaura iri, uyu mwanasikana ndiani angada mukadzi wokunzi aenda kumurume paine dambudziko rakadaro? Ndiani angada kuti mwana wake aende kubasa kana kuda kushandirwa nemunhu akadaro kureva kuti mwana wangu urwere idambudziko riripo? Zvakawandisa zviri kuitika paari. Chandiri kuchema ndokushuva mhuri yeZimbabwe inyaya yekuti mwanasikana anofanira kukura woroorwa woita imba yake woitawo sezvandakaita inini nemhuri yake. Asi kana kadaiso ari kurwara, aripo here pari vari mukati menyika ino vangagone kundibatsirawo pamwana uyu urwere uhu? Ichokwadi vati vambofamba here kuti vambonzwa kuti chii chiri kukonzera kuti mwana uyu aite zvaari kuita? Vari kufamba mukoma KB, vari kunzwa zvakasiyana-siyana, asi ivo vari kuti pane zvandiri kunzwa zvakasiyana-siyana. Chandoda pazvinhu zvese kupora nesununguro pamwana wangu. Vanotaura vashayikwi, yebo, vanonyeba variko, vanotaura chokwadi variko, but pazvese chandiri kuda ndechekuti mwana wangu inini dzoke parodhi aite senge zvikuita vamwe kana iri motokari ifambe. Mwana uyu ndiye ari kungosangana nedambudziko rokusungwa makumbo. Ndiye ega roda kusangana nedambudziko. Dho rinenge rakakiwa rinenge rakavhara. Panozomuka akasungwa makumbo. Panomuka akasungwa makumbo. Ko panomboenda kunogara kunze achizvibikira yega. Akamboita zviri nani chete. Anokwanisa kutotora hupfu nemapoto oba otiza achawanike. Woite mazuva asikamuwane, but paunomuwana vantu vanakatogara panzvimbo vanotaridza kuti arikuita sei, ari kutobika ipapo. Paanosuka chikumutora chero kuti ada kuenda anobva tanga kutozvimba makumbo mwakatarisa achatokwanisa kufamba. Motomutsvagira mota kana ngoro yekumutakura kubva ipapo kuti anosvika kumba. Ya,
bata kukubudiriro 5B nyadzonya kuma cabs hanzi takachibata chimuti kuti dzvi saka aunza nyaya pa National FM ndiani baba vake mukoma KB kwanzi izvozvi kana tikamushayiwa paya akawanikwa nevamwe vanhu vaakutya chikonzero nguva yaanenge akasungwa makumbo ari mumba wese amusunungura haatadzi kuita nyaya yekuzotemwa nematombo asingaoni anenge amusunungura tambo dziyadzi anotosangana nedambudziko iroro chete rikutemwa nematombo asingaoni. Hey, imo mukufamba kwavari kuita vari kunzi chii chiri kukonzera kudaro baba pati ndichizama kutaura navo vanenge vasiri kuda kutaura zvavari kusangana nazvo asi vanoti ndainda nzvimbo dzakawanda mukaona ndakuuya panefenyuro ini vanhu vakawanda asi chabuda hapana ndokusaka vachiti mashoko ariko anobuda but pane zvese zvavafamba chikunyange zvikataurwa sei hapana ari kwanisa kusunungura mwana achiti zvapera saka vari kuti pane sezvingataurika hongu kwandichaende kana kuti vari kundinzwa ivai nekutaura ivai nezvese asi chandiri kuda pamwana wangu ndechekuti aripo here anogona kurapa mwana wangu kuti asaite zvinhu izvi chandiri kuda kupora. Uyu anenge asunungura tambo dzinenge dzakasunga musikana uyu anotemwa kumazuva akawanda sei aiwa kwanzi izvo kungosunungura chete hashaizuva ranotemwa nematombo. Zimbabwe muri yeZimbabwe inzwai munzwe chatsudzurwa kana baba Isabel Bosho ngora Washington maremera muchirongwa chatiri kupiwa kana vasawira vedu vekapteni yes baba Isabel mati ndechekupi ichi chamatsudzura Zhombe Ward 8 Zhombe Ward 8 musikana uyu akura ane 25 years mumba manenge akararama anozomuka akasungwa makumbo anenge akarara nani munhu anotorara nevamwe vanogona kutorara 3 kana 4 ndiwo ndikwanisa kumuka kusena vachiti ndozvaita mumwe wedu izvi pakutanga vaitotya kuti vaite zvinhu izvi kusvikira vazoudza baba kusunungura munhu asiri kutemwa ndibaba asi vamwe vese vanga vaina vanhu ava vakamusunungura chete but zvakawanda zviri kuitika vanhu vanoshayiwa mafoni avo mapoto dzimwe dzenguva anomuka ari panze kana ivo dzimwe dzenguva vanomuka vari panze asi ari kuda chiratidzo chinoonekwa pakati pavamwe vese ndiye musikana kuti anomuka makumbo ese akapombwa nehembe dzinopfekwa nedzisingapfekwe dzinenge dziri mumba dzevamwe dzake iye hadzimusunge asi anenge akasungwa nedzevamwe pakaipa machinzwa ka tibatsireka muri yeZimbabwe toita sei tingabatsire seiko muri iyi tingabatsire sei baba vaunza nyaya yakakuti muti pa National FM radio imwe then tozopinda kamuchitoro pade muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsudzura dziri kuitika matima nose nyika ino paka chinoi chekutchinoi chiri kuti tani sori chinoi mazana ndiri ngotambirawo zvangu ikoko ndakabva mamanje kumufundisi kapa iri kubura chinoi chinoi iri kubuda mukoma KB inzwa ipo papati pane vakazotaura nezuro vakati isu tine nyaya yedu yatinoda kuzopesa mune zvakanaka yaganazi nemufundisi vanhu vatu vese vanhu vekupfapfaidzwa kuti chazozoti yakabira sei mufundisi akapfapfaidzwa nenyaya yemukadzi wemunhu ganasi zvakare vakarohwa zvakare nokuda mudzimai wemunhu nyaya yendora kutaura pana pamukoma KB inyaya yekuchinhoi yemurandakadzi akaroorwa nemurume wake asi mukadzi uyu kakuroorwa kepiri pekutanga achazokombitiswa vachibva vazoona kuti une pamuviri iwe baba namai vakagara pasi vana tete vakamira nemwana uchu kusvika ataura kuti mabasa aya mwana wekwamarimira ndibhosho ndiye muridzi bhosho achibva apiwa mukadzi ndokugara vese vagara vese bhosho akati ndakazviita hongu mwana wangu ndichabhadhara zvinoenderana nekuti ndakaita mhosva asi mukadzi handisi kuda gara nemwana wako mwana ndichachengeta asi iwewe dzokera kumba kwedu nenyaya yezvikonzero zvandaiziva uyezve ndine mumwe mukadzi wandakatoengeja naye kudhara handikwanisi kumhanya nevakadzi vaviri iwo wakatononoka tenyorosha zvadaro mukoma KB mukadzi uyu ndikubva agara pasi nemwana wake ari 1 ndokuenda kumba kuvabereki vake kuna baba naamai vakakwana imhuri nefamily ende musikana wandiri kutaura uyu ndiye firstborn vabereki vakamutambira ndokudzoka pamba chikonzero vane dzavakapiwa dzekuti tapara mhosva nabhosho agara ikoko mukoma KB ndokuona mukomana aimufambira ushu mukomana wekuchechi weimwe kereke inozivikanwa munzvimbo yechinhoi zvakare ndokubva mukomana wayatora ndokutanga kuenda nemukadzi wekuchechi chechi inoshevedzera ichiti munomutakapikira kuti vanoroorana
vanofanira kunge vari vana vekereke. Tichipanana vanhu apa vachienda kumberi, kuuya kwavakuita pano anofanira kutozikana kuti ava ndimai Marimira, kunyange musati matora but kereke ngaizive kuti mukadzi waBosho ushu. Yes. Zvakarongeka paMweya Mutsvene. Kureva kuti vakomana vese vari ipapo vane meso panotodiwa vakadzika mazeso. Hamuchatendera kuona munhu akaonekwa kutora. Zvadaro mukoma KB, mukomana ushu akakwanisa kuita 1 year 2 months aine mukadzi wake ari mukati mekereke. Chikonzero kereke yakati hatidi vanongoita 2 minutes musati masitadhana. Wongorora naye paMweya nepanyama mozotorana mopedza gore. After 1 year 2 months ndokutora sukadzi kereke unganai. Ndafunga kutora mwanadakadzi wangu sezvo makataura vari bazuro muchete mukatora nguva yakadai muchibvetela panyama nepaMweya. Mwari vane kodzero kugara. Vaprofita vakasumuka sukadzi neMweya Mutsvene zvakwekodzero. Baba vagamuchira vabereki mwanasikana vachibva vadanwa zvikanziso ndiye mukwasha wenyu. Yes. Ndokubva vatorana mukoma KB vakaperekedzwa nekereke kuenda kumba uku. Asi havana kudarika chatiro chimhandara chiya chokuti vanhu vanopemberero ndaroshiwori bindifo. Ndikafunga chimhandara ndofunga yegore riya yemusikana wokumaunt Darwin akazotamba japresa yarohwa songo yekuti ga kuti ga akabva ona kuti varipo vasingogona kutamba murora kwara kwasha. Alright mukoma kepe uyu akatiradzira unhu semwana wesangano. Zvadaro mukoma bati izwai ndobva komana apiwa imba yake nemukadzi wake nekubasa kwahangai ndikumbotora off aripo kutaura kuno kwatita mukoma KB. Mukadzi uyu ane 93 days akugara nemurume wake. Avasati vawana nguva yekuve baba namai yokutamba vese muimba yemukati. Kusvikira mukomana atozodzoka ndokuenda kukereke. Vakomana hwangu vakaita munamato. Asi deni yonoshimuripiri simudza mbanda tirove pakatsika handiriya iwe ndakumbira handiriya maikaniwo. Reporting to the angel. Nicodemus, Leviticus, Simon, yes. Mother Mary. Vatamsikuripa pakalosvika pana Mother Mary hapadi kumhanya, panoda lolo nokuti ndimadhaga kudziva remukaka heaven. Paka vaende pakereke. Vafundisi vaudzwa zvikanzi hongu mwana ndewedu mukati mekereke, asi mwana uyu ane kwaakabvazve. Panobviswa mari nekuranga panopinda kereke, panopinda vana tete kusanganisira mai vemwana. Chedzwa vana tete ava vatiti vachivashevedzwa mwana chii. Ingawani wakatombororwa, ingawani une mwana chitsva chiapa. Kuti kudini kwamwanasikana hapana zvaitaura zvine mutupo neshumo zvainzwika. Kusvikira mukoma KB azoenda pasaidhi namufundisi achibva ataura akati ini naisi mhosva yangu. Mama pandakauya kunoku ndo vakandiudza kuti nguva iyi ndine ndichakuudza kuti chitanga kuita izvi, saka ndisati ndaudzwa namai. Amai ndo vakati ndichakuudza kuti nguva yakwana kuti utambile murume wako. Saka avasati vandiudza mama. Ende ndira kubvunza kuti period cheke chakakura kuita sei, but amai avasati vaita sei avasati vandiudza. Toita sei tovabvunzeni vanhu ndokubva mumboparara. Time tikanzi ngavabvunzwe zvikanzi andisati ndamuudza. Amai vakabvuma andisati ndamuudza. Kana ndamuudza muchazviona zvinetsi achakuudzai mukwasha kuti mwana ndamuudza ndobva vaenda. So murume ari kugara nemukadzi but ihanzvadzi yake nokuti shoko risati rabva kupi kuna amai. So mukoma wemunhu akaroora ndiye anga akusungisa muroora mukadzi uyu kuti aiwa mwana munin'ina wangu takaroora isu azviite zvakabvisa mari ngaende zvake. Achibva ati musati mai muendesa regai timbonzwa tisiri nyaya mudariro. Nyaya yekutaura kuti kwatira mukoma KB kereke izvezvi yakateerera. Vabereki vemwana uyu
vakateerera, vakuwasha vakateerera. Iyi Zimbabwe kana maakutokomenda ritori dare ratikatigara muri kufunga kuti muri paredhiyo ka titori padara izvezvi. Amai vakabvuma kuti yesi ndakaudza mwanasikana kuti kana nthawi yakwana ndichakuuza. Mati ntsiku zafika zingasi 93 days. Tungoti 30. Alright, 3 months. 3 months. 3 months. 3 months. Une muri yako. Okay. Chirongwa chino Boshongora segment machunzirwa ka ne captain. Atatengesa tobva taenda kobulawa yotinzwe mamiriro akaita urongwa hweNational Youth Day. Mubvunzo ndewekuti pavanenge vari muimba yemukati mudzimai ari kuramba kubatwa here, ari kurara akapfeka majini here, ari kuita sei, chii chiri kupaka kuti vasafare baba naamai. Chiri kutaura nemurume chete ndinoti akakwanisira ndechekuti handisi kukwanisa nguva yangu nemudzimai wangu. Ndikamubvunza angasingatauri kusvika ndienda kumatete, kusvika ndienda kuvanhu vekereke. Vanhu vekereke ndokwakatozobudira nyaya kwandiri semurume wake. Zvaitorambwa zvachose. Ari kuramba sei? Ari kuti nifura rini kuti undipate kana kuti chii chaari kutaura mudzimai? Aitoramba kumurume atozotaura chokwadi kuvanhu kuti mama vakati kwete. So iyoyo inzira inokonzeresa, which means kumba kwemurume uku ari kuramba zvese. Alright, saka mudzimai ari kuramba kuti azviite kufikira amai vandiudza. Saka izvezvi amai vakuzende vati hongu ko vakamanikidzira iri secret iyi vakabana akafonzi ndakakuudzai kuti chi. Alright, regai tienzwe komesa dzekuti kana vari kuvarume vanofanira kukotsera chero vana vakabuda kuita zvikomba havafani kuonekwa. Asi one akanororwa nehanzvadzi yemunhu ari vegodobori ndiye akauya akati bvisai kusvika unganidza vakuwasha vese vakapinza bhizi rekuti parai nyora kuvana vese ava vese vakapariswa nyora ende vakabvuma kuti regai ndipare chokwadi. Ndozvandakaita vana vangu nokuti vamwe vakuwasha varombo asi pavanobuda vachimboenda kunze vaimbikira ndosare. Vana mai chiko. Right, namba dzenyu dzinoti kudini? Ichokwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzisina chipomero, nhamba dzisinganyadzise. Nhamba idzi ndinodzireva nezvigurire pamusoro ndichiti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Dapota Musa Bibo, every day is a Friday. Hatisati tapedza regai kati kuendese kobulawa ZITF grounds kuna ratidza indlovu kwamukwena natolani munyaka paka mapindira papi baba Isabel 07 ibhohera ere ibhohera. Right, nyaya ndina kutaura mukoma KB takambotaura nezvenyaya yekuti kune mwanakomana akura ane kodzero yekuroora anorora mari pamba pavabereki vake. Okay, but mwanakomana uyu aita mbiri kana kuita nyaya yekufungidzira kuti mukadzi wese waanongedzera chete akutorwa pasi naye, anotiza naye, anoenda naye. Okay, nguva inenge isingawanike mwanakadzi uyu naye mukomana anenge asingawanike zvakare. Ndikataura nyaya kuti kune mwanasikana akashayikwa mwanasikana uyu akanga achitori pamurume wake aine mwana ndokubva ashayika, but kusvika kwakaita mwanasikana uyu akabuda zvese murume pamwechete nemukadzi uyu nemwana wacho. Asi murume akazodzoka, mwanasikana uyu akaenda nemurume uyu, but maindiro akaita mwanasikana uyu vakasvika mukati maimwe nzvimbo inova ine mwe sabhuku akanyapirwa nokunzwa kuti izvo ndine imwe kambani andikushandira kana vanhu vandikushandira mamwe maNGO toda kumboda kunotora mari yedu apa ndobva pasiwa mwana mudiki pamba pasabhuku iyo ndikuruwa pasi nemukadzi ndobvaenda mwana akasara anga asina mwedzi inosvika gore. Zvakaita kuti mwana asvike kutenderedzwa nekumapurisa kuzosvika adzorerwa kumba kwake nemurume wacho akadzokera kumba kwacho, but mwanasikana akasawanikwa. Mwanasikana pasina kuwanika mhuri yeZimbabwe anga nehama yake inorarama kana kugara iri kunze kwenyika ikauya mukati menzvimbo iyi yekuva iri kobhoera kwachona akaudza vabereki vavo kuti ndiri kukumbira kuti baba naamai musvike kumba kwangu tizotaura nyaya yemwana wenyu watisiri kuona. Anafungidziro yekuti izvo akaenda nemwana wenyu Daniel Rosh ndizvozvo chaizvo. vadaro mukoma KB baba naamai pavakaenda kumba kwevanhu nemwanasikana asiri kuwanika vakabva vanzi imi mipana pamusi kubva tichagara nemipano kusvika taonawo mwana wedu. Pano muchadya muchigeza muchiita zvese, dambudziko ripo nekuti hamubve pano asati taona mwana wedu. Vakagara ipapo kusvika vataurana mashoko kuti toda kuti mufamba, ende chokwadi muri yeZimbabwe kuti vakazofamba vafamba vakaenda kwavakaenda kune imwe nzvimbo yekuChipinge. Vari mukati mekudzoka mukati mekufamba nekusaka kuti mwanasikana vazomuwana, vamuwana mwanasikana but hapana chaanga ari mukati mekutaura. Akabvunzwa nyaya iyi aisataura. Zvadaro ndokugara
iko zvinozvo vakagara kumirira kuti nyaya ingafambiswa sei. Hapana kuita mazuva akawanda. Daniel Oshimwiri Binifo, what might is pine for the bit and the pro. Hapa ndakazobwira mashoko mkoma kebeni chitizo. Zimbabwe tichiri kufambira nyaya dzacho. Mashoko atinai pari zvinozo. Anoratidza kuti mukomana uyu akazoita sei? Akazobatwa. Hey! Ndadzoka nhasi muri yeZimbabwe ndi pamusoro pekutaura pamusoro penyaya iyi. Mukomana uyu akabatwa. Akabatwa kupi? Azobatwa mune imwe nzvimbo yekuti tiri kubva kwaMuramende kana kuti mukati menzvimbo yeBhowera takandakisira senge tiri kuenda kuChivu. Ndo pane imwe shopu yanga akutoshanda yandakataura kuti akasvika mukati menzvimbo yako pangave pabasa rekukumbira chinhu unogona kutomupa chese. Pashopu panga kutosevenza mukoma kebi ndiye angatori mushopu achitosevha zvese ari ipapo. But regai ndikuudzei Zimbabwe, nyaya munoti manewspaper, mafoni nemaredhiyo aiwa zvaanobatsira zviriko zvakawandisa. Hey! Mukomana uyu panga paita kutenderedzwa pasocial media iri fesi yemunhu kuti ndiye munhu ari kutsvagwa ari kuita zviya uyu. Mukomana yangatopinda basa pashopu paishe nemukoma kebhenje sinonzi ndepake aipinda pese pese. Okay. Umwe munhu akapinda mushopu umu ndiye akaona kuti nemabereki uri kumbaona here munhu ari mushopu umu Ndiye fesi iyerei iri kutenderera. Achitsvagwa. Vanhu vabuda panze kuti ndiye ndokweyera mapurisa. Mapurisa ndiwo zvanzi exactly. Ndiye munhu watiri kutsvaga. Batai munhu. Murume uyu paakazobatirwa mukoma KB. Aitori nawo vakadzi vaviri. Vanga achigara nawo. Vanga inawo achifamba nawo kwete uyu akadzoka. Vasati vakuzivikanwa pandapedzisira nyaya iyi vakadzi vaito dzingavaende kumapurisa vasvagirwa hama dzavo. Achifamba nawo. Ndokubva abatwa mukomana uyu. Abatwa kudaro mukoma KB. Paita mashoko ekuti izvo musikana uya akakonzeresa nyaya yekubatwa kwana baba naamai vari mukati mogara kumba kwevabereki musikana uyu. Vataure nyaya yekuti izvo nguva yese mukomana uyu aimboti akapara anobatwa. But paita mashoko kuti pavabereki vake pane hwani yekuti vakangosvika kukamba chete anobva abuda. Pane nyaya yekunzi pakamba kana pakuita chinhu chatsvairwa chete marara akangonoraswa chete naiye akutobuda. Hey! Pakaiswa nyaya yekunzi izvo tiri kukumbira vehukame hwekomana uyu nevehukame wekumusikana uyu vari kusheedza kuti musikana wekomana uyu paari kuenda kukoti nyaya iri kuenda kukoti mangwana vabereki vake vasasvike ikoko. Hatisi kuda kunzwa kuti mukomana uyu vabereki vake vasvika kupi kusvika tasvika kukoti. Saka sofa izvezvi mashoko andinawo hakuna angati asvika ikoko sekutaura kwavakaita vese kuti nyaya igopinda mukoti. Handiita kunotaura nevasikana kuti sei imimi maifamba nemukomana uyu maigara pai maidyei maive muri kupi nokuti kumba kwavo mange musiko kumba kwenyu mange musiko. Yes. Zvikanzirega tikuudzei patinofamba nemukomana uyu hapana chinhu chatinoshayiwa. Taitiona maTV sevamwe kana chiri chikafu nyama tinodya chatinoona chese tinochiwana but hapana pamapedo patinoshidzira kuti apa ndo pamapedo pataigara. Hapana pamapa munoti apa ndo paigara. Zvese zvinofungidzwa zvinoitwa munyika taizviita but shungurudziko yedu tine ndeyekuti hatizi kumba kwedu tichiitwa madzimai. Makapfimbwa here nemurume kuti nemukomana uyu vakati kudini madzimai? Hapana nyaya ipapo. Ingori nyaya yekuenda naiwo hapana nyaya. Saka nyaya ndiri kutaura mhuri yeZimbabwe iyi iri mukoti mangwana yemukomana uyu. Ari kupinda mukoti mangwana. Koti yaari kupinda ikoti ipi? High court here, Supreme Court here, kana kuti koti yekumusha. Aiwa, arikupinda koti pa inonzi Magistrate Court yepaMuraminde. Right. Ndo iri kupinda muno mangwana. Mosha yari kubatwa nayo ndei yekubuda nayo vanhu. Ende achienda nawo zvisina kodzero kuwirirana. Yekuti munhu anongoona aenda. Asi tisingazozivi kuti kumapurisa kana vakunyora vanonyora vachiti iyoyo mhosva inonzi chii. Baba isadio pakaoma. Saka madzimai vese vaienda nemukomana kuti murume uyu hapana kana complain yanayo. Hapana kana complain yanayo. Avo vasikana ndiri kutaura nezvo vakadzi vakawanikwa vainawo mukati meshop iyi. Ndakapedzisira vasati vaonekwa kunzi hama dzavo dziye kuzovatora parume kwemapurisa. But vakabvunzwa zvakawanda pamusoro pezvavaiita havasi kutaura. Ende musikana uyo kutanga uyoyo ndiye akutotaura kuti aiwa kwese kwataenda taifamba zvakanaka. Hapana chinhu chatisingaone zvimwe zvacho zvaitonakidza kudarika zviri kumba.
matv pose patinokuti taita chana tinoda kudya tinodya nekuti akaenda panzvimbo chitaka tinoda chakati anobva apiwa pashupu pakatobatsirwa vanhu kapaka akakutoita zvese akutopinda yese nemaofisi ese nokutosevha mukati ndiyanga kutosevha imomo tasenge ndatori murizibeshon kuti shonga here singazivi ngomakei right regai katinzwe kuti matare edzimhosva vachabata sei nyaya yacho uye tozonzwa kuti inenge yabuda sei paka mapindira papi ndapindira rusape mukoma kb rusape paite nyaya iri kuchema ina amai iko zvinozvo havasi munyika yemuzimbabwe vari munyika yekunze but dambudziko ravo riri mukati menyika ino yezimbabwe vakarwarirwa sefamily nemumwe mukoma wavo anga ari mukati mekurwara arwara kudaro nekubva vagara pasi tingaite sekazhinji kana munhu akarwara vanhu vakawanda vanofamba kuenda muzvipatara kana kuenda kuchivanhu kana kuchikristu kutsvaka kuti chiri kukonzera kuti munhu arware chii zviri pachivanhu chedu right vadaro mukoma kb vakabva vabatsirika kusvika vaenda pane umwe munhu anogara next village kubva pavanogara ivo ndokubva vaenda kunobatsirwa but vari mukati mekubatsirwa hama yavakasvika pakushayika kureva kuti akapererwa nekurarama panyika akabva afa kudaro sisi yakaramba ari mukati mekutaura nemunhu akari mukati mekubatsirika vachibva iko kunobatsirika ava sisi vemunhu akafa vakatanga kurota zviroto zvekuti vanenge vaine muprofita aibatsira hama yavo ari mupenyu right but handei zviri kurota sisi avo vanorota ivo dzimweri dzenguva vachifamba panenge pachidyiwa nyama kana nguva yekuti vanofamba vachinzi nemuprofita uyu ngatipinda apa chitungamira apa pavanenge vachidzipinda neapa vanobva vadonhera mugomba dzimweri dzenguva vanotonzerara apa vobva vaitwa bonde nemuprofita vari kurota zvese zvinongozvaitwa naiyo vakazotanga kufonera fiyafiya muprofita kuti nai muzari ndoda kuti ndidzo zviri kuitika pandiri zvakamira sei nekuti zvese zvandiri kurota kubva tiri mukati mekufambidzana newe nemina matewaotipa hama idu yakafa pati zvinhu zvandiri kurota zvese ndiri kurota ndinewe chii chiri kumboitika zvikanzi nemuprofita uyoyo torai zvakati mushandise ende yamunotora dota munogeza nedota okay kana matora muchigeza nedota munogeza nedota iri muchituka muchishandisa staram amai vakaita zvese izvi zvinobva zvaramba kuitika iko zvino zviri kutowedzera kuenda kuva ndazosvika pakutopiwa maaudios avari kutaura munadekadzi ari mukushani mukuchema vachiudza murume uyu muprofita wachipindiro achiti kwadzizvo aiwa ndofunga zvinopera shandisai zvakati nezvakati nezvakati zvinogona kupera but pasi kunzwisa ndepekuti wai muprofita uyu akakwanisa kuvaudza kuti torai zvakati nezvakati mugeze asi kana mageza panenge muchigeza baba munenge muchituka muchishandisa staram right kuti pane zvaanoziva here ende madariro ndamuprofita uyu haadani achiratidza kuti pane zvakashanda zviri kuitika dzimwe dzenguva anenge ari mukati mekuseka saka mukadzi uyu ari kuchema achiti mhuri yezimbabwe kubva pandakatanga kurota nezvemurume uyu yanga iri 2019 iyoyo handina basa randinopinda kunoita ndikapinda basa ndinodzingwa ndikapinda basa ndinogona kushanda ndonyimwa mari kana kuti ini ndikasangana nemunhu anofambidzana naye handigare chandinogona chita ndechekuziva kuti chakanaka chandiri kuita ndechekuhope chandiringe chita nemunhu uyu mudzimai uyu hana murume hana kuroorwa ndiye yega kumhuri ikoko ari kusangana nedambudziko iroro ndiye ega kusangana nedambudziko kumhuri ende munhu waanenge achita naye izvi ndiye muprofita saka nhamba vanadzo nokuti vaimbodzishandisa munhu vachibatsira munhu ari kurarama akazorwara akafa saka ari kufonera muprofita ari kuti musi wandireke nemufonda akati itai zvakati ndopa zvinotoita wesi anogona kutouya usiku kuhopeka mukasingaperi achindiita mudzimai kana kutofamba neni tichienda kana kufamba nesi ndichidya nyama handizivi kuti toita sei right chiri kubva parusape iyo pane here chaakaita kumudzimai uyu kuitira kuti akwaniseka kumurota pamwe chete nekusangana nedambudziko raari kusangana naroka kuhope pata izvozvo chete zvinobva zvatowedzera kb nyika yakatanga nemafingerprints inyika yezimbabwe usandipikise please nhasi ndiri mumudhi yokugona chete ndinonzi jilani ndiri paglenloni pariseko paglenloni nhada pane zvaari kuita pane mashandisiro avari kuita amai ivavo bluetooth yatinoshandisa kumafoni here kana ndiyoyo mashandiro ainoita ine mashandisiro anozoita kuvanhu kusiri kumafoni mukada kusenderana zvimwe zvinhu munogona kushandisa bluetooth right asi manje kana yakusvika kuvanhu nokuti apa muprofita ari kuzimbabwe amai avaiko zvinozvo vari kusouth africa kutaura kunoko but bluetooth iri kuconnecta nokuti pane zvakapiwa amai ava nemuprofita zvokuti izvo zvakangozvishandisa zvakutofamba right icho paka gokwe nyahurungwe
nzvimbo inowanikwa kugokwe kuchinzi kunyaurungwe. right. Ndine nyaya ndinaye mukoma KB yepagokwe nyaurungwe. Ina amai vari kuchema. Amai vari kuchema vari kuti dzimwe dzenguva tisu takatadza. Kana kuti ndisina kukonzeresa kuti tisvike panguva yatasvika iyi. Okay. Pane mwana ane makore ngwandada 8 years ari mukomana. 8 years. 8 years. Oh. Mukomana vakamubereka ari umwe chete. Ende kusvika pa 9 years amai vana pamuviri kana kuratidza kuti pane chimwe chakubata pakuratidza kuti vangagona kuita mumwe mwana. Nekuti vazhinji vanoita ma 2 years ma 3 years vatobata pamuviri vatiwa nemumwe mwana. Ndokusiyana kazhinji nemariro ane vakawanda. But wasvika pa 9 years. Ndiri kumabvunza mukati mesipineti nengwambiti yedenga kuti akinorishi will be for say. Pasati pa uyo mwe mwana. Havasi kuita family planning here. Zvikanzi aiwa ndakatosiya zvese ndikakanda pasi chanditoda mwana but asisi kuuya. Alright. Sikanzi handizivi kuti chii. But nyaya iripo ndeyekudaiso mwana uyu tinoshandisa imba imwe chete naye. Tinorara. Right. Tina mubhedha wedu. Mwana anorara papi? Anorara pasi. Saka ndiye mwana wedu zaire gondo wandinaye. Zvechokwadi zvese ari kuwanda since tine mwana 1 mumwe mwana asati auya tikuzama nepatinogona napo. But asiri kuda kuita. Iko zvino zvimwana uyu ndakaparadzaniswa naye nekuti handigari naye. Ari kutogara kumba kwehanzvadzi yangu inini kwete kumba kwehama yababa vake. Ndoti why? Sei. Zvikanzi baba vake vakatomuona vanotora kana demo kuti ndinomutema. Handidi kumuona. Nechikonzero chei? Zvikanzi mwana uyu tinoshandisa imba imwe chete. Tichishandisa imba imwe chete kudaro. Mwana akangomuka usiku achibva ati mashoko akataura ndiye kuti iye pamwe mukurara kwedu mumba ane zvaona kana kuti ane zvaanzwa zvaasina kumbogara ataura muupenyu hwake. Zvakangotangira ipapo. But mashoko aitaura nemwana uyu zvakaita kuti tose inini nemurume wangu kana kuti baba naamai tese mumba tisvike pakunyara. Mungakwanisa here kutsanangurira mhuri yeZimbabwe wanzwisise mumashoko akasununguka asina kudzama kuti mwana uyu akataura kuti kudini? Mashoko akataurwa nemwana uyu anoti iye baba naamai vanga kana kuti aona vachiita zvavanoita panguva yemunhukadzi nemunhurume muimba yemukati. Muimba yemukati. Okay. Ivo vachirara naye imomo. Paakataura izvi akangoti usiku iwowo panguva yekupedza kuti anotora nguva yakareba ndokubva achitaura. Mangwana kuseni ndokumuka zvakare ari munhu ari kuseka achitaura nyaya iyoyo. Zvakati baba namai vatarisana vasvike panguva yekunyara. Baba ndokuenda kubasa. Vachidzoka kubasa vakatora shamu nokutanga kurova mwana. Marovero akaitwa mwana akasvika pakurova zvakare naamai. Amai vakatonokumbira panext door kunokumbira kuti endai munditorere mwana uyu. Marovero ari kuitaka. Ende pakatozoenda mwana aitoratidza kuti akarohwa zvakanyanya. Nekwaakaendeswa akatinochipatira kunorapiswa zvakanyanyisa. Ende vachishevedzera kuti pakupedzesera vakatora badza rakanga riri mupapinyi waro vakabatwa nevanhu vachida kurova mwana. Zvikanzi pano handichadi kumuona futi. Ndibaba. Amai kuti ndiri kutotya kuti mwana wangu auye pamba. Right. Ini ndofunga kuti zvakataurwa nemwana. Amai havasi kuramba vari kuti bhozho handidi kutenderera kana kuvanza pamusoro pezvakataurwa nemwana. Zvakataurwa nemwana sezvataive nenguva yedu mwana aitaura chokwadi. Ichokwadi mwana akura kuvanzira mwana akura aitaura chokwadi. Ini maonero angu takakanganisa tisu taishiya imba imwe chete nemwana. But taifana kutsiura mwana kuti mangwana kana kuri kuti aona zvakadaro asazvitaure futi kana kumuchenjera imba kumuti aiwake imba yake yega. But iko zvino zvindaparadziswa nemwana. Ende murume wangu handina chokwadi chokuti paadosangana nemwana uyu anomuraramisa anogona kumuponda nekuti marovero akamuita ndiinaye kusanganisira nene nditori nemavanga ndave kutotya nemurume wangu. Ndoita sei kuti ndigare nemwana wangu nekuti murume ndinomuda mwana wangu ndinomuda uyezve kuti tigare tese ndoita sei? Baba vari kuda kuponda mwana nokuti akavaona vachiita zvavaiita muimba yemukati nemwana. ya rega tinzwe vedare baba Isabel. Ndinoshevedzera kuti gokwe paka gokwe zvekare. Gokwe iri kupisa bhozhongora. Ndapinda Zimbabwe ndiri mukati menzvimbo yegokwe. Paita murandakadzi akaita pamwiri pake haita pamwiri kudaro ndokuramba ari mukati mekufamba pekutanga kaita pamwiri pakabva paine 5 months ndokuita pamwiri zvakare ndokubva pane 5 months ndokuita petatu ndokubva pane 5 months pechida pachona ipapo ndokutaura kuri kwatiri akasvika pa 9 months asvika pa 9 months zvakabva zvaenderana mazita pamwe chete nematesi akanga ari mukati mekuenda kuchipatara ari mukati
mekuudza kuti kozvinozvi masvika pamasentimeters akati masvika panguva yakati asi chokwadi chiripo ndechekuti izvo vari mukati mechipatara mukati mekurindira vaenda kunorindira mukati mechipatara vaudzwa kuti mazuva ano ndoasvika kuti munofanira kuti mupone vamwene vemuroora anova ndiye mukadzi uyu vakaenda kuchipatara vakachimedzera kuti izvo ndinoziva zvinoitika pamuroora wangu ndinoziva zvakawanda zvakaitika pamuroora wangu ndaruza mimba dzakawanda ndaruza vazukuru vakawanda ndinomukumbira pano ndiende naye nokuti mazuva akatowandisa ndiende naye kumba ndomushandira ndega Daniel vamwene vanga vachitaura mashoko aya kuchipatara Okay. vakakumbira ende wakagara pasi nemwanakomana wakuti handi tinokumbira mudzimai wako tinosvika rini tisina kumbobata mwana ndani zvandatoratidza kuti tiende ndokubva vaenda naye kumba vachienda kumba kudaro ichokwadi muranda roora achisvika mukati memba yake akabva ataka kurwadziwa kudaro pamadzimai panobuda inonzi shupa pakabuda shupa munhu wese akaziva kuti chabvondoka zvakuitika mwana akuya but zvakaitika ndezvekutizo nguva yekuti mwana muroora uyu amwene vakarambira kuti muroora abvise hembe dzese muroora anga akapfeka top akabvisa hembe kunyasi but kumusoro ariko vamwene instead yekuti varambe vachibata mativi anoita kuti vabatsire muroora kana mwana akuuya ivo pachavo vanozivikanwa kuti ndinyamukuta for sure vane matsamba ekubatsira yes vakaramba vachipinza ruoko kumazamo ndokwavaibata muroora achizama kuti anofanira kuti aite muroora pachake njere dzake dzaitoziva kuti ndinofanira kuti ndibatsirwe nokuti pane zvokuti ndikasanganisa mwana wangu anofa but amai vairamba vachiisa maoko kumasamo vakatozoti mwana akuda unobuda ega ndopa vakazoendesa maoko kunogamuchira mwana Okay. ende mwana akagamuchirwa mwana agamuchirwa haana kukwanisa kuchema nguva iyoyo akatozochema pavapayapaya but akaneta ndokubuditsa mwana ndokuita sezvinoitwa mwana right nguva yekuti zvomuroora akuda kunyamwisa mwana maroora akasara achiratidza kuti iwo mazamo ake ese ainawo but rimwe zamo 1 rinova ndo raitenderera navamwene harina munyatso ranga rabviswa munyatso harina munyatso kutaura kuno kwatita mukoma KB mukadzi wandiri kutaura nezvake uyu ari muno muharare ari kuitei muharare ari muno muharare nemurume wake nokuti murume anova ndiye murume womukadzi uyu akazenge akutaurisana nemudzimai wake achiti unoziva here kuti mama vakanitora kuchipatara vachipinda nemuimba mukati vakuda kundibatsira havana kukwanisa kuti vandibatsire pakuti mwana kana achinge akuuya but maoko avo aitambira kumazamu zvakaita kuti ndibvunze ndakaita senge ndinokanganisa vakatozokwanisa kuti vatore mwana akutobuda ega ndimwari akatobatsira kuti mwana abude handina munhu aindibatsira but maoko amai akanyanya kushanda kumazamu but mazamu achona vaisabata mazamu ose vainyanya kubata zamu rimwe chete zamu rachona iroro ndo risina munyatso hatizivi baba Isabel munhu wese ane basa rake ichokwadi pamwe vananyamukuta variko vanoziva basa ravo ndizvo here zvokuti kana munhu achibatsirwa achipona munofanirwa kakumubata mazamu tamba nemazamu mutamba nemakupi ndopanosvika munyatso manje iko zvinozi murume uyu nemukadzi uyu vari kutoudzwa kunzi inini nguva yamaibatsirwa ndo nguva yakatorwa munyatso chokwadi chiripo nechekuti mwana paakazobuda akakwanisa kuramba kuyama munyatso 1 iwo vakatozoita zvokushingirira kuti mwana uyu ayamwe munyatso uyu 1 uripo ayo but munyatso 1 ucho anongoti akangoti yamwei zamu ratotaura kuti harisina chinhu chiri kubuda rimwe racho harina munyatso saka kupinda kwavaita mukati meguta renori kune kwavari kutoenda kunozama kuda kunobatsirwa ikoko but amai ava vari mukati mekupinda mukati meguta reharare amai vakafundira mwanakomana kuti zvawabuda mukati imomo ndakakuudza kuti inini ndindiri kuudza kwandi kubatsirwa nokuti dai pasina inini mwana ye dai asina kuuya dai akafira mudombo saka ndiudze kana uchida kubatsirwa kana waenda kunobatsirwa zvandisingazivi usadzoke pamabango ndo mashoko akaudzwa mwanakomana atove muno mukati meguta rino izvi zvari mukati meguta reharare rino munhu ari kuda kuenda kwaanobatsirwa pati ari kuti kutya amai vazviziva sei kuti ndo zviri kuitwa nemwana kwawaenda kana waenda uchida kubatsirwa chese chine chokuita pamusoro pemwana uyu nemudzimai wako kana kuti chiri pamudzimai wako chine chokuita nemwana wako kureva kuti zamo tipeiwo mwenje piyo tipeiwo mwenje piyo tipeiwo mwenje piyo pasi pane rima yemeniwo varoya vanapiro mumba kutsvagirei chakanaka mwana wokuberekwa chepambiri apa chemwana akarwara akaendeswa kuchipatara chekuzambia ndokushaika ndokuzotsoka adzoka kudaro vabereki vepamba nevamwe pakangosvika godo baro zvikanzi muri panze muri kusara pinda mukati muri kuona zviri kuitika vanhu vanga kutoshayana nyama live mani selector vanhu vaishayana nyama yemunhu vari parufu
mwana angashaya, mwana atoshaya akarwara munyika yeZimbabwe akaendeswa kuchipatara chekuZambia, ndokubva afira ikoko, ndokubva adzoka muZimbabwe. Vanhu vari parufu, vanhu vachiti vanhu vari mumbango mune machemberi vakaungana, vanhu vanga vatoshayana zviri muimomo. Ndichauya nacho chiripo. Mbiri Honorable Douglas Karoro ndokwenyuka. Ndokwavo. Ndokwangu futi. Honorable Batesisai Mushinzwe icho. Paka chiredzi. Chekuchiredzi chakamira sei ndiko kunenge kune mhemberero dzeWorld Radio Day 12 kuna musikana uya watinoti iye Makoni. Yes, Charity Makoni. Alright. Ndo paada akabada chimudibabo. Pachiredzi mukoma KB mune chitiko chakaitika 2014 ndiri kutaura ndo gore rakafa murume anga ane 26 years akasiya mukadzi nemwana 1. Okay. Zvakaita murume ndezvokuti izvo musi wa 14 December 2014 ndo pakashayika murume uyu. Ashayika kudaro murume uyu akangoudza vanhu kusene kumuka adaenda kumunda kwakaishirira kuti handichaoni. Vanhu kutozwa mubate maoko hachaoni munhu hachaoni. Murume ndokuda kutemwa nemusoro, atemwa nemusoro, murume achibva ashayika. But murume uyu anga asina mazuva abva kudarire kwa sabhuku rikutongwa achinzi iye ane mhosva yaari kufungira kuti anodana nemukadzi wemunhu. But mhosva kudana nemukadzi wemunhu uyu, muridzi wemukadzi haasiri akaenda kunoripota kwa sabhuku achiti iye murume arodana nemukadzi wangu. Munhu iyeye anova ndiye akatongwa uyu akazofa uyu ndiye akaenda kwa sabhuku achiti munomandira hamusi kufambika hamusi kugarika. Ndo mandakaroora but ndiri kunyara nemashoko ari kuda ari kutenderedzwa but ari kutenderedzwa nemurume uyu nevanhu vari kumataura vari kuti vari kumanzwa kwomurume uyu ari kuti ndinodana nemukadzi wake. Right. Saka sabhuku ndakuti mutiyananise kuti mashoko ari kutaura nemurume uyu ari kutaura mashoko ari kubva kopi. Sabhuku ndokutaura nyaya murume uyu achibva aramba akati manyepo kwazviri kumuda ina handizvizivi. Murume uyu haana kutora nguva yakareba akabva ashayika kufa. Ndo pakangoti achimuka kuseni handichaoni ndakutemwa nemusoro ndokubva ashayika achibva afa. Inzwa baba pati ndakutaura musi wa 2 February mwedzi unoyu. Nasi date riri kuti chi? Nasi iri date ndi 9. Yes. Musi wa 2 February ndo pakatera kuita zvishamiso. Muna mumwe godobori kana kuti imwe n'anga iri mukati menzvimbo yechiredzi, nzvimbo iyoyo makatera kuitika mashiripiti ekuti chatasvika godobori pamba pakaberekwa murume uyu kuvabereki vake. Murume nyakufa uyu anga akunetsa aripo pachiti muri kundiregerera sei muchiziva kuti handina kufa zvakanaka. Kumba kuvabereki ari kuenda ndiye akuonekwa dzimwe dzenguva achionekwa akagara mukicheni kana kuti kusene vachibuda wosangana naye vakatiza monzi muri kutizei ndasiyana papinemi ingaone ndiri mwana wepano wani. But nenyaya kuti akafa vanhu vaitiza aingosangana nevanhu vepamba pake chete. Yes. Vanhu ava mukoma KB pandakada kuburitsa nyaya pekutanga vakatimira kuiburitsa tiri kukumbira kuti mechipo vanhu vanobatsira nekuti hama yedu iri kudzika kwatiri but isusu hatina chatikamukanganisira ende hatina kumuuraya. Tipeiwo manhamba zevanhu vanobatsira. Ndokubva ndakapa manhamba anokwenda kuita iwo 6 evanhu vanobatsira vandoziva vakambobatsira vamwe vanhu. Ndokubva vasarudza mumwe 1 anova mumwe munhu ari mukati meguta rari ndokwavakaenda kwavari kuti vakatora munhu uyu ndokubva vaenda naye pamba kuti vasamuona zvakare. Ende ichokwadi kuti munhu vakazenge vasamuona. Muvhillaji mandiri kutaura nezvamo mune mumwe godobori arimo anogara imomo. Mumba magodobori makatara kuita mashoko ekutizwa muri kunzwika kuti mumagwebe agodobori muri kunzwika muchirira foni. Asi foni ikatsvagwa yaisawanikwa. Asi godobori uyu ndianga anobatsira vabereki. Asi atasvika ipapo asi akavabatsira. Iye asina akabatsira vabereki. Vakatobatsirwa nagodobori ari kuno kuguta reHarare. Alright. Ndiye akaenda kunobatsira. But pakazinge pakubuda mashoko kuti pane kumba kwagodobori munonzwika muchirira foni but foni ikatsvagwa iri kushayikwa. Akazinge akubuda achiudza vanhu kungobuda kwazvina zvanga zvakutaura nevana vadiki vagodobori kuti kumba kwedu kunogona kuchirira foni but foni ikatsvagwa haisi kuwanikwa. But foni iyi yairira mumagwebe mune zvinhu zveun'anga wagodobori. Haisi kurira muwadrop, haisi kurira mukicheni unit kana muhembe dzevana, yairira mumagwebe agodobori. Foni ichitsvagwa ichishayikwa. Yakazoita kuti rimwe zuva izowanikwa. Mushure mekunge vahama idzi dzaenda kunobatsirwa munhu uyu asisawanikwi aikanga achibuda achiwanika papa pevabereki vake anova ndiye akafa asisawanikwi kudaro ndo pakazowanikwa kumba kwagodobori. But kumba kwagodobori pakawanikwa foni iyi haina kuwanikwa nagodobori yakawanikwa nemwana wagodobori. Mushure mekunge godobori achivedza kuti foni iri kuri handisi kuiwana vana vangu ngatibatsirane kutsvaga chii foni ndokubva yawanikwa. Foni iyi payakawanikwa mukoma KB
yakawanikwa ichiringa but kana ichiringa inoita sezvinoita zvezvekuti kana munhu kwafonerwa munhu ari pa WhatsApp call ichibuditsa face ichi yemunhu face yake ichibuda pamukoma KB ifase yemunhu akafa mukomana uya antimaona but kubuda kuri kuita munhu uyu ari kubuda neface yake sezvairi achitotaura but zvaanenge achitaura hazvisi kunzwika but ichitoona kuti munhu ndiye uyu vaona foni iyi vana vachibva kuti dead honai foni taiona but honai munhu ari kubuda ndinhengikawo but nhengiwo yakaita sei akafa right vakaita mazuva vachigara nefoni ishi vachiita zvavo zveunganga zvavo vachifunanidzira vachiita zvinhu zvavo but foni haina kumira every zuva rakasikwa naMwari rega foni yaita sei yaingoringa baba vachibva vaenda nefoni kwa sabhuku but vasati vaenda nefoni kwa sabhuku baba vakaenda nefoni iyi kumurume anova ndiye akaripoterwa nemurume akafa wekuti ari kunini ndiri kumutorera mukadzi wake right murume uyu aiti achorerwa mukadzi kauyoka akasvika pakutorera godobori kuti hazvingarege kubuda zvakadaro nokuti inini ndini ndakauya kwamuri imi ndichitaura pamusoro kuti murume ari kunditorera mukadzi wangu pakutorerwa kwandaita murume uyu nemukadzi wangu imi pane zvamakaita hapana here zvinokonzera rufu rwemunhu uyu zvikanzi kudini nagodobori svikana godobori iwewe wakanditi murume ari kunditorera mukadzi wangu munofanira kuti muite zvimwe zvinhu zvekundishungurudza andi wandituma kuti ndiite ndikaita marizauti akabuda ekurwara kana kufa anofanira kunge ari pamusoro pako iwewe murume achibva shemedzera kuti aiwa ini ndakakutiita saka zvese zvakaitikwa newe ndokuti akakudetsana varume vari vaviri anova ndiyakatorerwa mukadzi nagodobori ndokurwisana kusvika vaenda kwasabhuku ndo pakazobuda mashoko kwasabhuku ekuti varume ava vaviri vane chokuita pakufa kwemurume uyu murume kutorerwa mukadzi akangoti ndakaenda kumurume wekuti munhu ari kunditorera mukadzi wangu ona zvokuita ndo pakabuda mashoko kuti murume uyu akanokerwa tsoka ari manheru nemurume anova ndiye muridzi womukadzi ndo kunopa godobori ndo vakakonzesa kuti munhu afe ndokusaka foni yakuoneka kumba kwavo saka godobori vanga vakuda kuendesa foni kumurume kutorerwa mukadzi murume kutorerwa mukadzi airamba kutora foni yes nyaya yakapedzisira asvika kwasvika kwasabhuku sabhuku akati inini nyaya dzakafanana nedaiso dzinonetsa uye zvekumapurisa nyaya dzadzeuroi hadziitika hamukwanisi hende kuenda kumba kwemurume kuvabereki vake kuti tawana foni but foni ine chokuita ine fesi yemwana wenyu pakaendeswa foni kumba kwemurume uyu hama dzakaramba kugamuchira zvakanzi tanga maenda akatanga kuenderwa mukadzi wemufi akashivedzera kuti foni iyi taive nayo pano foni yakatogwiwa panyama yadzo yakapiwa mwana wemufi saka but foni iyi yakatofa iyi ndakatopedzisira kuiona ichikandwa zvimagwebe kuratidza kuti foni yaita sei yafa but ndiyo foni yandiri kuona muinayo ende ruda ine fesi yemufi endai kuvabereki ichi vemufi munoona ndokubva audza vana kuti kuno kukasvika vana nhengi vane foni yakadai but ndiyo foni yatikapa mwana iyeyi but vana baba vaya vakashedzera kuti ngavauye vega but vanhu vana kukwanisa kuenda but chokwadi chatiri kunzwa izvini chekuti kumba kwagodobori hakusi kugarika foni iri kurira every day saka hapana 3 days chitsaka chipama pagodobori chitsaka chechikungobikira chete chakafuta chakatsva vakawanda vari kushedzera kuti havasi kurara mudzimba vari kusvika kuti dzimwe dzenguva vakarara mudzimba vanotsva but every day rakasikwa naMwari foni iri kurira magwedeberi agodobori saka godobori atadza here kugadzira kuti mufi asadzoke kubudikidza nokufona kwaari kuita pafoni handiri kuona kuti akundikana mukoma KB kana chinhu chichirira every day achisvika pakuenda kurizononetsa munhu akauya achinzizvo ndiri kukumbira undibatsire undiitire zvakati iwo godobori wavingwa nekuti ndikoshasha ndiwonogona wakudzoka zvakare kuenda kumunhu wakabatsira iwowo wakuenda uchitoita sei ndaya kuzokupa foni nekuti munhu uye akafa saka ari kubuda pafoni kumba kwangu ndoita sei apa foni echandiiziva ende zuva nezuva kuti vakabuditsa foni mumba vakaisa kwavaiisa mangwana iri kumuka zvakare ichiringa iri mumagwena unogara une shepi yemusoro chete baba Isabel Zimbabwe munoti kudini ndechakupaka Harare chemuharare chakamira sei ndadzoka mukoma KB ndine update yemufundisi wekuparidza paivhangeri shoko raMwari vari chirwambuka mpite denga ari kumberi achiparidza shoko raMwari kuda kuti amai vari kuda matishu ari mukati memota ndokutuma mwanasikoma kuti aende kuti ano baba vake dedi kwanzi namama tikumbira matishu pakaendeswa matishu akaendeswa paine bepa remuzvidziviro riri pakati rine zviviri zvinoratidza kuti zvakashanda pari zvemukati zvisipo zviviri zviripo mufundisi vakadanwa vakaenda pasaidi vakanoita hasha zvekusvika pakunopfapfaidza mukadzi nemukadzi asiri wavo yes
mufundisi mukoma KB takanyara tiri mukati mekusvika mukati meimwe nzvimbo nezuro vazoramba vanhu vari mukati mekuita tsvakurudzo neimwe girlfriend yavanozivikanwa yemwe mukadzi asina murume vanotamba naye vakabatwa nezuro kumapasi 4 vari mukati meimwe nzvimbo vari mukati memba yegirlfriend iyoyo asi girlfriend iyi ine mumwe murume wainodandana naye yemumwe murume anozivikanwa nezita achishanda muhurumende. Baba Isabel, muri kuti mufundisi vekurova mudzimai wavo nemumwe mudzimai mwana weSangano vakabatwa nezuro vari mune imwe imba vadzivirirwa nemumwe mukomana kana kuti mumwe murume vachinzwa kuite mumba mangu mumba mandirobhadhira rende. Ivo mufundisi vachishivizira zvakare kuti mumba munomu mumba mangu ende chakaiti izvo mukadzi anoshandisa imba iyi atori nemafotozi emarume ava yekuti musi kamwe murume rinoiswa pamusoro uchinzi ndo baba vemunomu achipinda anoona foto rake achipinda zvakare mumwe uyu anoona mune foto zvakaita kuti mumba mutozooneka kuti mafotozi ese anga arimo pavanhu vakaenda vachinongungana pambapa pakazoita mumwe mukadzi zvakare akaita kuti aone kuti tisheti yemurume wake yaitsvaka yakanga iri pamba ipapo yakatopfekwa nemukadzi uyu angatori mumwe murume zvakare. Saka mudzimai uyu ari kufambidzana nevarume vakawanda varume kana kuti zvikomba izvi pazvakasangana kusanganisira chimwe chacho zvikomba chiri mufundisi pane here kukanganisana kwavakaita? Kukanganisa kwakaitika nekuti mufundisi pachavo vakarohwa mufundisi pachavo vakarwiswa. Mufundisi vakarwiswa zvekusvika pakukuvadzwa zvekuti mufundisi vanhu vaishevedzera vachita munoziva kuti panoungana vanhu ka kudhara ka kubhora vanoti sadomba kana ita akagona bhora kana kuti amiswa patachinani kunzi auda kupinda vanhu vanochidzira kuti sadomba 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 but nozino vachidzira kuti mufundisi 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 rikiti bvo chokudyiwa kwenyama dzevanhu. Ndichange ndine nyaya yepasilovera yevakomana vakaita mhondi vanokwana kuita 4 vakabaya vanhu vakomana 2 vakabaya vanhu vanokwana kuita 4 nemapanga 2 vakafa. Vanhu vemunharaunda zvinhu zvakaitirwa pabase padhuze about 50 meters kubva pabase remapurisa asi vanhu ndovakazokwanisa kunobatsira vanhu vabatsire vanhu kudaro polisi ikakwanisa kunoratidzwa panga paine vanhu vakapinda pane imwe shabhini pakatorwa munhu 1 akaenda naye vanhu vakasara vakati kwete ngatipindei toga ndokupinda mudzimba dzese kusvika ratidzwa kunzi ndo mune vanhu vakatora vanhu vega kusvika vaenda navo kupolisi. Right, nyaya iripo iko zvino ndeyekuti vari kusidetsekana nemumwe mupurisa akatora mavidhios panhu pakatorwa nokuti pashabhini pakazotorwa mondi idzi pane zvimwe zvakasvika pakuputsika vanhu vachizama kutora mholi dzanga dzaurayi vanhu. Right, ende zvishuwa vanhu vakafa vaviri vatorwa vanhu vamukoma KB. Mupurisa akasvika panzvimbo apa akakwanisa kutora mavidhio kwete yevanhu vaurawa akatora mavidhio yemidziyo yaputsika pashabhini paitorwa vanhu ende mupurisa akumanikidza vanhu vepashabhini pakafira vanhu kuti endai munoripota kuti makaputsirwa mudziyo nenyaya yekuti vakunzwa kuti izvo mashabhini akawanda munzvimbomo akawanda acho ndemapurisa. Vacho vari kumanikidzwa nemapurisa kuti nemunoripota kuti makaurayirwa mudziyo vari kuti asi shuwa tingandoripota kuurayirwa nemudziyo ko isusu tikaripota kuurayirwa mudziyo ko vakafirwa vari kutoramba. Aiwa, pane vanoziva nezvemutemo Baba Isabel, ndosaka dare redu riripo mangwana munozochitsudzura tozonzwa kuti vedare vanoti kudini vanorepa vana vari vana baba kana kurepa mwana wake wakazvara kana kuti mwana womukoma kana kuti mwana womuzukuru kana kuti mwana womunharaunda vachishandisa maadvantage yekuti mwana uyu ane vabereki vanoshanda ipapo here kana kuti mwana womuzukuru wangu here kana kuti mwana womukadzi kwaakaroora advantage yekuti mwana anosvikira padhuze kana kuti mwana womukoma kana mwana womunin'ina but nhamba yakawanda yevanhu vari kuita zvinhu zvemukoma KB vanhu havana kwavari kuenda zvinova zvinhu zviri kurwadza vanhu vakawanda kuti vanhu ava vakasungwa vakaenda vanoita mwedzi 1 kana 3 weeks obva vadzoka chinova chinhu chiri kushedzera vanhu kuti saka kutonga tege tiri kuendeserei vanhu tisingatonge tega inova nyaya inozodzwa kwavari zvakare futi vanhu kana vaita zvakadai sopaonekwa chokwadi chokuti mwana akarepwa paendeswa kuchipatara vamwe vakatosana mumasteshi vamwe vakapiwa zvirwere asi madhokuta zatonyora pakati kuti zvechokwadi mwana akarepwa but mwana anongoita 2 weeks 3 weeks obva adzoka vanhu vomutarisa zvavo achiti munondidii. Right, ndi yeuchidzei mangwana tiedze kubata legal advisor. Tinzwe kuti nyaya dzakadaro kana pane nyaya dzakadaro dzinenge dzaitika vanhu vakarega kugutsikana nematongero anenge aitwa nyaya pane here mamwe matanho anogona kutorwa nokuti isusu hatizivi nezvemutemo Baba Isabel asi pane vamwe vanoziva nezvemutemo uye zvemukoma kebati ndokumbira kuti muyambire vanhu pazvinhu zviya maimputsi ari kuendeswa zvakafanana napfungudze nezvinhu kuti kansela sabhuku namudhomeni
na secretary combination imukoma KB deadly combination. vanogona kutoti kana vazvitanga pazvauya pega vanonowana ndiwo ende ivo vasingashayi ende mazita evanhu vasiri kuwana vanhu masei vanhu ivavo anenge ndiwo akatora zvinhu uku but kunongo asingatambiri. Saka taane vanhu nenzvimbo dzachona nemazita emadhomeni nemazita emakamaitsela masabhuku nemasekretary avo emuzimbabwe so far hatizivi kuti ama1000 mangani vapinda mukati vabatwa. Baba Isabel, dambudziko rinoita vana veZimbabwe ratinoita isusu tinoda kuchengeta zvino, tinoda kunyenyeredza. Kana uchifunga kuti watadzirwa enda kupolisi unoripota. Izvozvi kutaura kunoku kune Zaki. Baba Isabel, regai ndikuudzei, mutaundi mudhorobha reHarare muri kubatwa munhu semunhu. Pata munhu Zaki, kunyanya vanhu vari kuita zvouori zviya ve-city council vaya ve-traffic vaya kuri kubatwa munhu. Baba Isabel, zvamusiri kuziva but vanhu vari kusungwa. Ndakazvionera nemaziso angu inini mudhorobha. Fonirai veZaki, batai veZaki, vaudzei kuti pakati vakadzidzira basa ravo vanoita ma-investigations vanobata munhu. hazvina basa nekukuona fesi yako. Yes, vataura kana zvinhu zvechokwadi vanosvika panzvimbo vega ndizvozvo. pamuzara bani hokoyo chamufundisi KB Nabhozho chakanyanya ndikati chakanyanya. Magirlfriends musati daro kugara nemafoto emaboyfriends anenge ari kupisa musi wacho. Foto robva raiswa padisplay uchingopinda ubvaona foto zvikanzi ndini ndega uchibuda ropinda rabhosho. ndinonzi tichaona kambuwa pahaka game park Cleveland demo kumasasa. Baba Isabel, nthawe ndo zadiyana right. Pane wangu achikumbira kanhamba dzagogo, namba dzenyu dzinoti kudini mangwana tosangana nenguwa dza 10 minutes past 10. ichokwadi muri yeZimbabwe ngachina namba dzako dzinoti 0781 150 770 0781 150 770 ndidzo namba idzodzo. musadzibatanidzekera kudzisanganisa nenhamba dzangu. inini nhamba dzangu idzi dzisina chipomero, nhamba dzisinganyadzise dzamunogona kundibata ndigosvika panzvimbo tigona kuti zviripo ndezvechokwadi zviri kuitika tigofamba tese. ndine nyaya mukoma KB yatinogona kuuya nayo mangwana yemunhu akarohwa akasvika pakukanganisika nokona kuita 3 times mushure mekuenda munzvimbo yamambo, nzvimbo inobikirwa doro inoitwa zvechivanhu zvokuti mvura inaye kana kuombererwa mashavi. asi achirwara nenjere ndokunopisa nzvimbo iyoyo. apisa nzvimbo iyoyo ndokubva arohwa but vachisvika pano nezuro vari mukati mekutaura navo veukama kusvika pamwanakomana wacho vanoti ivo vairohwa namambo pachavo. Mambo ndiye akarohwa vanhu. Mambo ndiye akarohwa vanhu. Zvekumurova kusvika pakuzombosungirirwa pamuti akaisiwa macheni, aisiwa cheni ikalokwa ine ngetani kana kuti makiza nokona kuita 3 akaita 3 days aine cheni dzacho. mwanasikana nzvadzi yemunhu achiti ndinda akazobva guta reHarare kunokinirwa mwana uyu akazoti ndakarohwa zvakare naichibhakira chamambo chiine dombo. ndikakuvara ndichimutarisa muviri wake ane vanga mumusoro, ane mavanga pachesti, ane mavanga kumusana, ane mavanga pamakumbo. obva ipapo zvakare amai vake vakanzi izvo nokuda kwezvakaita mwana wenyu munofanira kuuya muchiripota kwamambo every day. vanofanira kusvika na4 kuseni papa pamambo vozobva kuma10 manheru vasingatongwe vasina chavanoitwa vozobva ipapo. ndikati ndipei matsamba anoratidza kuti mwana wenyu anorwara nepfungwa pano zvaita ndokubuditsa uyezve nezuro vaitobva kunitora mapiritsi nezuro. mushure mekurohwa kwemwanakomana uyu vakazondoripota kumapurisa asi vasati varipota ivo mwanakomana uyu ndiye akanoiswa kumapurisa akaita 2 days ari mukamba akavharirwa. ivo vakazondoripoterawo chifi kwamambo dhoketera kavhurwa. So dhoketera mambo ravhura asi vachivabvunza vanoti ivo dhoketera mambo ndafonera mupurisa kuti nyaya yangu yaipapi. mupurisa ari kuti ndanga ndiri paofo andisati ndaenda ikoko. musanonoke mangwana please. Baba Isabel, namba dzokukufonerai dzinoti kudini? namba dzokundifonera kuti ndisvike panzvimbo dzinoti izvo 0736 26 35 36 0736 26 35 36 dzimwe dzacho dzinoti izvo 0777 0771 545 025 0771 545 025. ndapota musabhipa sainspekta Jajula. Rikiti boo.